No indrebo. Wadakuna face yangu iri right hivi. Yakatosvika hapana. Right. Vadama cruise ship ndakaisa post nezuro tikaita live tichiexplaina kuti zvinofamba sei. I explained everything. Hapana chansina kukupa information. Ndo imwe reason yandakasvikira kunoku. So information yese munayo. Kuda grape rakakura kudaro. Nemachaita kuna magrapes akakura kudaro. Wadaturaya ne majemu. Ebadza uri bo. Ndadhipisa here nhai mimi. Sorry. Ndinoona wangu anondida wasingadi kuti nditaure zina basa. But vamwe vacho vanondiprovoka manje. Ndopedzera ndakutuka. Inandituke vanhu. Kudzinga kumba kuti ndadiko. Taira handidzinga anondidzinga kamira saniko. Imi munofunga kuti Taira munomupa masimba ka. Taira mukadzi wangu hapana zvaanondiita Taira. Ndindomudza zvekuita. Zvaanenge achiita angatumwa neni. Anondidzinga kamira sani. Nda mlingohuma nawe mimi. Taira mukadzi wemunhu. Siyane naye. Haana kana simba rekundidzinga not even a day. Ndikatomudzinga wenomba kwawo. Anondidzinga kuti chi. Nokuti iCelebrity renyu. Kumba kwangu hazi celebrity ka. Mukadzi anoitira celebrity kwenyu ikoko. Hanza hamusi mukandra. Handisi. Hamusikona kuti nyika dzasiyana. Mukuona mamoa haya asekwedu aya. Tiri kuDeutschland. Tiri kuGermany. Spain ndakabva marimwe sura. Saka izvo ndamuGermany. From here ndichapinda muPoland. From Poland ndoti Netherlands, France. Ndozodzoka kumba. Holiday yapera. Zvakanaka izvo. Zvakanaka izvo. Chakutuva manyama. Aiwa nhasi ndokupindura itavhunza izvo zvamuri kuda. Ndoda kuti vanoda kubatsirwa vaya vane mafuta apera sei mafuta akatenga last week. Ha? Mukubika chikafu chacho sei panapa? Mukubika chikafu chipa. Mukubika chikafu chacho sei? Mafuta akatenga kusuna apera nei? Ha? Akatedza kupera akatedza kupera muchiti chakwa chako muchibika zvinhu zvakawanda ini zvinhu zvandisingadye futi. Majikira mutamba panapa ndisingomafara ndotokwati. Vanhu dyai zvine mwero. Miki? Ma. Tora scale. Ira. Tora muri 2 mimi na maigidza ndina kupedza chikafu panapa. Emira. Tonda kupedza chikafu muri 2 ndiani? Mira yapa ton. 103 kg ndibva maigidza yaito. Mimi nzotsanso yapera. 99 kg. Muri 2 ndimukupedza chikafu munomba. Inini chaichaiwo. 79 kgs. 79 kgs point 2. Michaela une ma kgs mangani uyawa paton. Mira muri 2 ndimukupedza chikafu panapa. Mira ton. 64 kgs. Mundu uzoti chipi mafuta apera. Ndiri muri 2 muri kupedza chikafu. Bosi mine zviro ndike mchingobika. Meal after meal. Munofunga ndinonhonga mari naye kutenga mafuta kana chikafu panapa. Ini vangu bhonzo rangu ragara rakangosimba kubva ndakabva kumusha bhonzo rangu muongo wangu chaiwo
utorine yes chaiyo sitombo chikafu Hapana zvamuri kutaura chikafu. chikafu tinongobika ndinonge tingopa vana venyu iva vanenge vari Imi mukunditaura mudye mimi. ndinodya hangu kasi handizodya zvokutoti ndinganzi Iyo nyaya yekuti kana ndichitaura motipindura maybe handii. kukuudzai Hatitombozviri mavagona maipidza chipindura. Pane zvamunotaura? Unaitangoti hangu tikangozvikokurijima kusentozotyana newe kuti ungosimbawo zvekungosimbawo mazamu aya handipo munhu ari kuita kuti skerei. Bvai apa. Nai. Pise mafuta apera chakati chapera. Ibvai apa. Izvi zvakavhurvura mufiriji zvimunya zvega chikafu chega chakangosara chaka. Nezvi what I'm going to do ndikutenga mafuta ewaye ndotapudza mukapu mobikira vana vangu imimi vamhenu. Munobhohwa skereke. Madyira munoita acho anobva anyanyisa. Vakadzi vakuru vanotipikerere nechikafu chinyararayo ndimani ukusekeiwe ndokurova.